Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatikuita zvekare pano paHirari 263 pano pandokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Update yandinayo yekutanga ndakakubatira update iyo yemwana weform 1 akarova shamwari yake chibhakera ndokufa pachikoro, vamwe vachiseka shamwari dzimwe dzichiseka. Ndakusiyai ndiona video, pedza ona video zvazvorofika comment section, credit this video kune Diamond FM. Tatonei this video. Mai wake ndo first born pamba pedu panapa, ini ndiri number 3 mumashure mamai wake. Ndakangofonerwa nditori kubasa kwangu wedzo. Wakafonerwa munin'ina wangu inoshanda naye last born yepanapa. Mukoma. Ndafonerwa ndi Kelvin first born yangu inini. Wati Leonard washaika. Ndikati Leonard wafa waita sei? Ndikazi warohwa kuchikoro obva atofa. Ndikati ndakangoti zvakaoma. Usiku wacho wanotomborara kana wapedza unotombobata. Ndakuchibvunzawo mukubvunzawo ndope ndakazwa kuti wanawa waitonga waritsika nditsiki, waitowirirana zvisatoiti from primary pakana kusekondari. Saka mwana wapanapa une bhasikoro riri mombo. Iyena wacho waitamba naye waakazokuwadzwa nayo unewo bhasikoro rake, waitonosangana pasaini post paundombapo woenda kuchikoro. Saka sewana waiwirirana, waiti chauya nomwe kuchikoro kana inyari mari yelanji waingodya wese. Saka uyu iyenya wekurowa wakaenda kouya nemari yake musi wacho $2 chachiri china. Auya ne$2 yake kuchikoro wakabva adya yake $2 iya. Uyu mwana wedu uyu muzukuru wangu wachibvunza shamwari yake kuti iwe wadya wega sei mari iyi? Uya peno paundotadza kuwirirana mukupindirana imomo. Saka atadza kuwirirana kudaro, uyu wedu mwana zvanzi ndo paakarowa uyu mbama, iye nyakuzopara mhosva. Saka amurova mbama, vamwe wana muklasi vanotanga kuinikareja kunga kusvereredza kayake kunga kutokhuzawo kuti ungarohwa ndiuye. Saka uyu wanga atogarisika uko, atovarairwa, asikachatofungidziri kuti zvendaita izvi mumwe wangu watotsamwa. Ndobva akazondokaruka atorwa chibhakera pazasi penzeva. Akanzwa kuti mai, ndanzwa kuti Leonard arohwa kuchikoro asi haasi kuchataura. Zvakadaro kwabva ndati arohwa nguwai, zvikanzi ndafonerwa kuma12. Ndobva ndakanzwa mwana akuchema. Ndikati chinyiko mai Panashe? Zvikanzi mai Leonard ashaika. Leonard washaika senyi? Zvikanzi hanzi kundodonha kwaaita apa mari nomwe wake haana kuzomuka. Ndikati saka uripi? Zvikanzi aiswa kukiriniki. Apo ndakasvika pamushinji ndadzika. Ndakati mwana uripi? Zvikanzi mwana uri muchipatara. Ndapinda muchipatara ndobva ndakati uri papi? Zvikanzi uri pabhedhweni, wakufidzwa nejira rebhedhweni ndii. Wabva ndasvika kofukura mwana wangu. Ndakasvika mwana wangu mwiri wese wabva ndabata, achikudziya akandoita zvokungafanika kakuneta. Saka ndazobatwa kugadzikwe pasi. Ndakati kuda uchadini? Uchamuka kuneta hake unofunga kufenda kwaaita. Ndozvandakafungidzira. Saka takagara kusvika kuma4 ndopakazonzi nadhokota wepamushinji. Zvikanzi mbuya tiri kukumbirawo zvekuti tichisunge mwana maoko nemakumbo, mwana waoma. Kuti tikazomusunga anyase kuoma hatizomugoniba. Ndikati zvakanaka. Ndopakatangira kushanda mwana mwiri wake. Saka iwe mwana wekurowamwo hazi wakazongotaura kuti inini baba wangu inini wakanditemera mangoromera. Saka ndaifanira ende wakanditi kana warowa munhu unofanira kuti unyike maoko ako mumvura womumwaizira. Saka paakazozvitaura pacho, it was too late. Muno muvillage medu kana kuti nzvimbo yedu inorekana kuti marange wese ezeho. Tingangoti zviri kwese kumadzimambo ese kuti kana pakaurayiwa munhu, umwe munhu akauraya umwe munhu, pane tsika inoitwa ngemadzishe kana kuti madzimambo yekuti pane kuripisa kwavanoita. Saka takamuka kwakuende paheadman. Tasvike paheadman akati endai kwamambo. Kobva tatoenda kwamambo. Saka tasvike kwamambo, mambo ndiye wakangotaure judgment yake yemutemo wake womudunhu make kuti munomu ukauraya munhu mutemo wakaiswa ngehurumende, mutemo iwo matsanangurire waiita. Unobhadhara mombe 7
waridzi wakaurayire munhu, ne1 yechi8 inourayiwa musi unokotswa munhu wacho, musi waanovigwa. Dzimwe 3 ngedzamambo. Saka mambo apedza kutaura wake nhau yake wakazoti kwetiri munowo chekutaura here. Inini ndikatotaura ndikati munoona zvinhu zvaitika izvi tasikazvitarisiri. Iyi accident but tine makosti etatoruza ipopa zvekuti vanofanira kuzviziva kuti pane zvinhu zvemachaja izvozvo pamusoro pacho pane expense rezvinhu zvetaluza, because it's like kutofamba kwakataita kubva kumba kwedu kuti tuye kwamambo kwacho iko. If you will ndetinoataisa mumamotikari kubva musi wezvakaitika kusvika musi uchazowigwe mwana mukatasi madheti acho pakareba, vanhu vanonga vachiuya vachibata maoko vanoda kudya. Isusu vaitinoa tiri pamba takamirire nyaya idzodzi tinode kudya. Saka ndakanga ndiri kuzvitaura zvese kuti vazive kuti vane expense ravanofanira kuzotipa pamusoro pezvataura mambo. Saka zvakangobvumwa zvakadaro zvikazi munozouya pana pamusi wa17. Ivo vacho varidzi vakapara mhosva ndo vakaisa dheti ravo kuti musi wa17 munouya tinonge tatarongeka nezvinhu zvakava zvataurwa namambo. Saka musi wa17 tichada kuenda futi pamambo kuti tinopuwa mombe dzakataurwa namambo nezvimwe zvese zvitiri kutaura izvi. Tobva tavaudza futi tikati mwana wedu unofanira, baba wacho ndo wakataura wakati mwana wangu unowigwa nafuneral police. Kufuneral police ndakatoenda, wakatoenda iye ngwasha wedu akanoudzwa zvekuita. Saka chasara chaachaita musi wa17 petichaenda kusangana neiwe wakapara mhosva unonga ichingovapa pepa rinonga richibva kufuneral police rine makosti yavanonga vachifanira kuzobhadhara iwe wakapara mhosva kuti funeral police izoona kutakura mwana iyoya naye panapo. Mwana wazi uchaendeswa kuHarare musi wa23 kupostmortem. Saka izvi takatongomirirwa kuti postmortem iyo iitwe tosokotsa mwana wedu. Last update iyo amai vechikuru vakarohwa chadonha muri Zimbabwe kwaane new strategy yekuti unongosara wabata socks. Vazhinji vanga vasati vazviziva kuti kwakushandiswa new strategy nembavha. Ndichakusiyai tiona video, pedza ona video tazvinofika comment section. Inisati rari ndafunga kusiya tisangana zvekare manje nguva inotevera. Much love. Kunzima vakiti, kunzima dzacho hadzisi kupera uyezve dzinoramba dzichingohama nesamwari. Varumeka socks ranetsa iri socks iri ratozonetsa paguta reGweru. Socks ranetsa nemusosvondo rakadambura mwanasikana phone Note 20 just patown house muguta reGweru kuseri kupaki kuya. Akanga atambwa nyowa nemusikana ndokuzodzika mabata socks iri. Nhasi tina amai vechikuru vatinavo panapa vasara zvakare vakabata socks, mari nefoni zvarova pasi. Socks ranetsa muguta reGweru. Toita seiko nesocks iri? Kunzima vakite, regai timbowa nhoroondo yatinayo pano. Right mama, ndoda kuti munyatso kunditsanangurira kuti chii chaitika. Zvii zvaitika? Ndapinda muHarare Facha ndichitsvaga mucheka umwe ndanga ndatenga ndikatenga nechikwama uko kuHarare Facha rimberi mekurengi. Ndikapinda panapa nditsvage ichi ndanga ndapatisiwa masandaki nemucheka yacho. Kasvika kaona macheka panapa iri kudhura $250. Kati aiwa mwanangu ndibetserewo ndoda mucheka hanzi wetraditional iyi yanga ichiiti $250. Akati uko yakachipa handetesi ndokuratidza patapa. Imimi ndimi matovavinga ndanga ndichitsvaga. Iye akati ngati mwanangu ndichitsvagire panapa kuti traditional yakanyogwa asi isina black unemi yakachipa here. Akati rega ndinokuratidza parengi pamwe padhuze nerengi kunotengeswa mucheka iyoyo isina black. Ndikati ndikafamba tesi umwe mukadzi aingoti mari asi ndamoni ngati ari kugodama kutora kunonga chimari. Handisi kuti yanga iri mari. Mama baba akati aiwa anonga mari mama vaya. Ngati yanga iri mari. Akati ngati mama iwewe zvazvo anonga mari taiona tese mari handei kunosheyana. Achiudza uya anonga mari. Neniyo ndiri mukati. Ineyo mama adi totoenda kunosheyana neno ngatotoreka ipapo. Nditi mari asi ndamoni ngati yanga ichigoda. Neniyo ndikati handei. Samabva maenda kupi kwacho? Tapinda pamberi taenda kunoku tikadai
kusekeli renki sisiya seri kwerengi uko unopinda nemabhazi iye akaenda akanopinda pabhata Alright, akati ndabe kunoiverenga kuti mari tarisai mari kana une tarisai mari muone kuti mari yacho ndine mari akabva akaibvisa mari yacho yanga ine 100 ine mari mberi akachengetesa uya neumwe uya kwanzi mari yacho iyi handisi kutora nyange muchauya muchindisecha handiti pabva kubhata ikoko akatora sechere yake neniyo ndakandiripo iko zvino tikauya kanzi handei kunoshiyana inosvika kuma400 maira yavo so iwe pinda papi uye akati akati ichipinda patoilet newewo uchiverenga mari utora 200 iwe ndiwo manonga tokupa 400 iwe imi munoshiyana 22 neuya angenda kunoverenga mari kwandiri vanga vakavimbika so nengati maybe kunonga mari sezva Mwari ationa zvaitaona mari maita arombo rakanaka shuwa orasaba mapinda mutoilet asi ndiri handipa dhola kuti pinda mutoilet akati iwe une mari tiratidzewo mari yao nokuti unochaba inida kuratidzayo nini ndikavaratidza nefoni siya ndikasiya Alright, sababa kuti siyai mari yenyu nefoni nechikwama kuti uvimbike neiyo asiya zvezvake paya pakutanga nene ndikati hayi saka mari yenyu yanga iri mari yanga iri $90 vakomana from 100 ndachinjwa makuzeniko ko foni yanga iri chi type ipi yakanyogwa mobile chindorindo ora chimbudzi pakati pese cheli kune chitupa chandapatisiwa hanzi nditengere line noumwe neno ndanga ndatenga extra mari yandanga ndapiwa kumba uko ndatenga skin child chomwana saka mari yanga iri yechi yamama we anayo ndaida kuti mwana kuti nditengere mwana nditengere mwana ari kuchikoro ndimutengere mari zveimba mabhuku mwana wechikoro munobva kupi mama kulwa kwero papi pacho kwasogwala alright zvatoda kuti muite toda kuti munyedze kutsanangura vasikana ava bhozi tikufungidzira kuti vanhu ava vanenge vari vese bhozi hamusimi mogamatanga kuzviitiwa vanhu ava vanenge vari vese right toda kuti muedze kutsanangura chimiro chavanhu ivava kana pane maki yokumeso yamunogona kuziva kana matauriro kana anything vava vakapfekei chokutanga umwe ndofunga anga akapfeka heti yered yemutsvuku anga akapfeka trouse right akapfeka trouse umwe akapfeka kuanonga mari uyawe mamboona tanga akapfeka anga akapfeka jacket neqhi yephephu yekuchechi yayi atone dhuku yekuchechi hayi vakiti alright ku face mutsvuku mutema uyu mutsvuku wandabva naye panapa mutsvuku murefu mupfupi topota kuenzana mopota kuenzana hapana maki yamaona kumeso ingati haisi fresh face yake ingati uya nemadotsi maburiburi inoti iye mutsvuku haisi kuva fine alright uyo weblack haifaini asi anomuviri mutete right saka kazhinji kacho vanhu ivavo vanenge vari vese mama saka zvisinei regai timboedza kuona pamafamba kuti tinokwanisa kuwana footage here yeCCTV pese pamafamba pese tombofamba tese timboteedza mapavement osamafamba tione kuti pamasvika pese pane paita CCTV here then tozoengeja vemutemo tikwanise kuwana footage kana kuti firimu repo naika right regai timboona kuti padarika mama vachifamba nevaviri vechidzimai ava kuti tinogona kuwana footage here kana pasinawo zvinenge zvarema but just pray kuti tinogona kusangana nepane footage inenge ichitora zviri clear kunzi mavakita
kunzi mavakiti ndofunga mangozvionera hama neshamwari chiitiko chaita mama vachedza kutaura vachitsanangura asi munogona maita semapotsa 2-3 muchidimbu mama vadonhedzerwa sokisi kumberi kwavo sokisi ranongwa neumwe munhu ivo vachifamba neumwe munhu uye akati ava vanonga sokisi ava ngativamisei sokisi rinenge gona rine mari vaiva ndobva vakonfuranda vaiva vanonga sokisi kusvikira vazoenda panzvimbo yakavanzika wanzi isu tiri vatatu tisu tanonga sokisi mama ndimi vechikuru ndimi vatinotrasta chipindai muchimbuzi umo muinde munozudhunura tigovane mari irimo mukati mesokisi mama vasiyachi zvavo foni nemari nevakadzi vaviri ava handiti akuti vanoringanisa mari yavanonga right hama neshamwari sokisi rarisungwi zvokuti rikurumidze kuzudzunuka kurumidze kudzoka panze vanhu vasati vadzoka rinenge riri tight zvokuti haukwanisi ungorizudzunura ipapo vanotsanangura vanorohwa chadonha apa vanoti unotodzudzunura nemuromo nemeno chaiko wodzudzunura sokisi rako reye rakavirikidzwa kuti rikutorere nguva handitika rakavirikidzwa kuti rikutorere nguva vaya uchiita izvi ivo vanenge vachienda uchinovhura mukati unobva wasangana neufumi hwakafanana neuhoho aya mabhiera checks hama neshamwari aya mabhiera checks a2008 vakomana ndo avasara mama nawo vabirwa $90 nefoni saka hama neshamwari sokisi iri harife rakakupa mari ainongwe mutauni mari aigovaniwe mutauni handitika kunzi mavakiti kana une chimwe chaunenge wabata unondibata panhamba ipo paipai kana kuuya kuinbox kwangu hama neshamwari tiedza kupedza rikaiti tende vechitoro vakurumidza kuedza kumanya vakatipa access kufuteji yavo futeji ndiyo kana mune wamaziva hama neshamwari mangarai pamapurisa ari padhuze nemi kunzi mavakiti.